Zvisafe man. Boy Mbare. Mushe. Ah, good. Bwino. Mnetwani? Nditwa Soja boy. Awakutamba nepfungwa dzangu. Netwani? Nditwa Tinashe sibusiso nyamweda. Oh. Kuzo kuti Soja boy zvakabva. Zvakabva kuti ndakatanga kuita zvemanzi ndo pandakatumidza kuti Soja boy. Manzi wekurudzi? Manzi Zimdancehall. Zimdancehall iwewe manje? Yes. Kupi wacho? Ndakatanga kuti kuda kwasayani Mbare. Kwani? Kusayani Mbare kubudiriro. Sayani Mbare isi kuno kuMbare iro. Yeah, ndakataka kuti una problem na father Paris. Avasiri kuno. Iri kubinda kare kuti kubudiriro. Oh, vakugara budiriro? Yes. Oh. Yes. Zvarini izvi gore? It was in 2022. Maybe November. So ngitanga mwezi ndakasiva. Mboimba tone songa yako kutanga. Dai ndakaziva haitungamire saka ndati nhasi ndizvitaure apa musoro iwo naichangamire munoda kuziva here pamumire iyo dai ndakaziva vakawanda ivo vari kumakuvava vari asi yakafamba nguva yadeuka inenge yatodeuka inonzi dai ndakaziva haitungamire asaka ndati nhasi ndizvitaure afadha perisi ndizvitsanangure ndati nhasi ndizvidudzire. Oh. Iri pa rhythm ipi? The rhythm was called Love Story. Oh, ne YouTube. Iri pa YouTube. I don't know if he posted it because ndasina mari problem akangondirekodawo. I don't know if he posted it. Saka wakaomerwa kayo? Yeah, I can say that. Anditi? I can say that, but it's my passion. Music. It's my life. It's your life? It's my I live music. It's my life. Une makore mangani? I'm 21 years old now. Wapedza chikoro? Yes. Wakapasa? Not definitely, but ndakabuda only 5. Ma subjects apitaura tinso? English, Sean, Maths, Negonist. English, Maths, Sean, Negonist. Oh. That's a Mbare High School. Pambara yapo? Mbare High School, paseri Negonist. Kuzo unogara Greenview, mvana undikonfuse. Ndokwira kombi. Ndokwira kombi. Baba wangu ansiza pambara. Pamusika vanda mabhazi. Alright. And mazwanda tinyamweda. Yeah, it's a bus family company. So Nito for Glenview chikwira kombi chikumbara. But primary that's for Glenview 5 primary school. Then I did my secondary at Mbare High School. Alright. Wakamboita show iri muupenyu wako? Kumira pamberi pevanhu uchimba? Ndinongoita ndosangana nevanhu ndongoita Freestyle, but I've never did a show. But ndongoita zvokuti vanhu vanoungana kusangana, but I had a birthday party yandakaita kwaSky in Glenview. And vanhu vakaungana, it was a crowd, but asana kuita show yekuti pano ndinoti ndatoisa post vanhu vacho. Saka usati waiswa papost? Asandaiswa papost. Sashuviro rako ndiri kuda kuiswa papost? Papost ndiende pashow vanhu vambondiona, zvekuti vanhu vakandiona andikwanisa kunditaura, but ndoti vazvionera vochitaurirwa unyimwa. Makuwerera ndi. Makuwerera. Yeah, pane vachiridza mhururu nemuridzo vachiona mharidzo. Takaenda. Vamwe tichivapa dzidzo. Alright. Saka unofunga kuti Zimdancehall iri papi manje na 2023? Zimdancehall ine ndichitaura hangu. Sataure wakatsikitsira meni. Zimdancehall izvezvi iri pa halfway. Meaning kuti ini ndasandauya ndakauya yakuenda pafuwe. Oh, saka kutaura iri kudzikira. Haisi kudzikira, irunga iri pa maintained level. Haifi yakaparara Zimdancehall. Zvekudaro? Zimdancehall never dies. Zvangofanana nereggae, like Duba akaimba. Reggae never dies. They tried to kill the prophets of reggae, he said in the song. But the same applies to Zimdancehall. Saka une marecords mangani manje? So far ndakangorekoda 2 marecords, but mavideo anongotorwa nevanhu tuchichi akawandisa. Saka yekutanga ndo yaumboimba here? Dai ndakaziva kuita H2. H2 yacho ngaiwe tinzo. Yakarekodwa kuchemera mumwoyo. Yakarekodwa kwa Taliban kuchitungisa. Unotombosvika kuchitungisa kweso? Kuchitungisa the fact goes kuti mai vangu tega andito Glenview. Imba yagogo mai vababa. So that ndo kwandakakura ndiri. So vakashaya ndobva mai nababa vaseparate, mai vari kuchitungisa. So ndaenda kuma holidays kwa mama. Sendiri munhu wemusic. So I went ndichibvunza kuti mastudent ndaenda kwa Taliban. Ndobva ndangoimba pamashops vanhu vakaungana, ndobva Taliban ndikati aiwa yomborecord. Mahara futi. Mahara, but handisi kuzofambisa auzopressurize munhu anenge asinobudisa mari. Usina mari. Inonzi ndochemera mwoyo. Uya naye.
ndochemera mumwoyo wandiridze mere dai rufu rwauya zvangu nzorore zvavanondita ndochemera mumwoyo wandiridze mere zvavanondita ndochemera mumwoyo wandiridze mere akurarama kwangu ndekwenjodzi zuva nezuva ndoyeredza misodzi ndorarama kunge ndine ngozi baba varipo ndinorara murodhi dai mwari matumira ngirozi chemera mumwoyo andiridze mere chemera mumwoyo andiridze mere misodzi yangu inoerera asi hapana kana chandataura avanenge vakantarira vachiti achazvonera asi ndinochemera mumwoyo mumwoyo. That was the song. That is the song. Saka mfaneo wakaomerwa zvekudaro ke zvekutodaro nditori pastranded nemari imo izvozvo ndine 100 ndine 800 bond. Saka wakarasa 200 bond unotadza kudzokera kumba ndakarasa 200 bond auende kugrandview kunosvika tsoga ndotoita zviripo ini zvandotoita hangu ndinoti zviripo izvozvo ndo handingati zvandapiwa izvozvo ndinotambira ndongomirira nguva kuti kana mwari mati ndizvo zvamati zvitike handina mapirisiro kana marambiro andinozvita. Mari yawakapedzera kubata yakawanda yemari $35 wakaiona ndandapiwa nemwe mudare wangu waitei zvakaitika ndiri mbao ndobva nditomotenga hunters koti roda 250 ndandotenga ndadzoka zvanzi wadzoka ndobva ndipa $20 ndati ko nditese zvanzibata ndeyako ndati ndeyangu ndobva atenga futi koti rimwe ndati boy ndobva ndipa 10 vaita 25 vaita 30 ndobva zondipa 5 ndobva tabuda panze chibuda panze ndandamimbira 2 masongo ndobva angobata shaya so zvanzi mari aenda kupa iyo ngoona zvokuti that was the biggest fun I had and mari iyoyo ndo imwe yacho yandikaendisa pandakaenda kuchitumbisa ndo imwe yandakashandisa. Saka wakapiwa mari through your honesty ka kuti wakaenda wakadzoka nekoti uri munhu ari honest ka yeah you can say that usimbavha ndibvire vanhu zvandoimba inini ka handiimbe zvinhu zvezvo kuti ndoda ku ndikati ndinoimba zvinoitika muupenyu hwangu kazhinji 1 2 zvandinoona nezvandinangopiwa ndo zvandinoimba nezvandinoita inini. Asi unoputa mutoriro mutoriro handibati kwambanje ukudziputirei mbanje idzodzo mwana mudiki ukudziputirei ichocho matotaura ipoint mbanje doro nebrongo chakaitika ndechekuti ndichidza pambara ina ndiri form 3 saka kune zvigure zvaitambira kuseri kumaflatso then kwakandedzidza nemwe ainzi tadiwa chingi but sinime anga nesainzi ball aigara kuseri vangodaiwo saka pachimavi ndaida kunzoo ndiri mafiyawoka kusaziva kuti ndatowira mugomba saka wakadaita manje umu handisina pandada ndibude manje ndaingusiwa ndakadaro fuchi gomba rakaramba richidzika zvekutoti ndototsura handitodi. It's a very bad thing. I'm not proud of it. Saka pachirungu toiti inonzi peer pressure. It was peer pressure that made me to suffer the way. Waida kukwana pane mamwe pane shamwari. Ndichida kunzi zvekuda kunzi ndakaipa kana kuti kunzi aiwa mubhandita ndo zvadaida because ndaitonyorwa big ndaifara soja lavo saka ndaitonyora big rangu ndaitonzi kangarini saka kangarini ndakadhakwa but I regret it because ndikatarisa pane vamwe but mwari anoziva hake maitiro kana but ini I'm not support or in love of it. Wapedza kuputa mbanje rini? Ndikagona nhasi because ndisingadi kunyepa nhasi iko kusenseniwo unoputa mbanje kangani? Unoputa mbanje kangani pazuva? Ndingangoti maybe 2 to 3 matanda pazuva because ndisina mari zvandoita ndakaona ndoimba nditi ezati asuchaborera sei vekuno une mamwe madzikoma nechichi vekuno mufana wangu imbotorera freestyle kuti vagara ndoro totanda toita 4 hours ndichiimbira vanhu ndichingopiwa mbanje nedoro ndisina chandiri kuwana ndichiimba zveshuwa vanhu vachina vapedza moto kwake ndasara ndaandiga manje get it. So wakushungurudzwa nekudhakwa kwekwe ndakuti apa ndadhakwa kudaro ndichada chino nechino so that's it. Ko burongo wakapedzera unoi? Burongo ndakapedzera mari mwezi ma 2
Wangoiwana kumari yacho kana ndana mari ndatodidzwawo nemumwe wakati amfana yaumuinda dzingi ende kufara kunoita unotofara kuti ndazikamwa kuti ndanziwo ndikatoti watogona ngoma ndimbo kudhakwa nehwawa nembanje chii chakasiyana kudhakwa nehwawa nembanje madrugs haasi right but inini kwandiri inini as for me handinetsa nemunhu handiiti zvikuno ndinoti ndazvidhakwira ukaona ndadhakwa kana ukatona ndoimba zvotoona pesa ati wakuti bohwa iwo nekuimba ngoma munori umfana wakutinetsa iwo asizvo wadhakwira izvo wakutidhakwira isusu you get it chimboimba kekudhakwa tonzwa kaunomboimbira vamwe vanhu kasi isiri record zvinondirwadza mumwoyo mangu avaparara vezera rangu izvi zviri kurwadza mwoyo wangu ndati nditaure hama dzangu tapera nemutoriro tapera onai magariro tapera onai maitiro tapera onai mapfekero angu madzikoma hamuoni here muri kufambira murima dai matona urama watenga brongo uiwewe watomakana na satani kumakana fongo makana fongo mariyo yawatengera iyo yawatenga zvinodhaka dai zvako imba wavaka kana kuti dai wachengeta zvinobatsirei kungogara uchidhakwa usina zvonoita wozotanga kufamba uchidoblema vanhu uchiti vanhu ndivo vanokanganisa iwe uri kuzviitisa unoda kuti album iri umfani album ndandokutoronga album rinonzi this is it this is it ike ndandokuti ndizvo masongo ari mumwoyo mangu atoripo masongo atoripo kudzazokuti saka kushuvira kushanda studio inini ndoshuvira hangu kushanda Simplex na Fantan Chisport neMoskid vataurire phone number yako currently zvanda kutsarira life yangu ndiri munhu wekuti ndinorama autori na phone ndorama nemahandouts autori na phone ndinotoidawo zvekuti ndichifamba ndinotosenderawo vanhu mangoma vachindionawo zvandoitawo saka vanokubata sei vakomana kana vada kurekodha vachida kundirekodha nditotowo ndikawanawo kana something ndinomboitawo kuti mapiece job ka ndikarowo kana kapiece job kana ndipoma ndotenga kana diko zvayo vandibatewo ndochishuviro changu hauna kacontact hauna phone number ndikuti chitupa ndinacho zvese ndinazvo asi mari yekutenga foni yaindoazvisina saka chitupa ndo chinofonerwa here ndinotenga line Soja boy line haritengwi saka utorina kana line racho line ndotenga sei ndisina mari yacho ndoona ndakatenga zvamufanira kutenga udrop ndisina shure ndisina bhutsu ndine mapushi one ndinotoida zvisingaiti ende zvinondro kuti vachibhosi vazhinji vezera rangu ndinotoona but zvine chitondibaya moti kuzvinondro munotonzwa muimba manoita kuti but that's it handingazvichi asi kana nguva yakwana zvanzi zvichaitika zvinoitika but wati uri family of mabus companies nyamweda it's my family. I come from a rich family. I come from a rich family. You should get me straight, yeah? I come from what? A rich family. But my rich family, they're into business, bus company, they're into business, into bus business, into business company. Says later, ndakazvarwa titi nine mninoncle. Na clever anochengetwa natiti wangu arumarima kuti ndaraungu zvakaramba namhomzi vakatanga kuita live vachita zvemabhazi vachiita sei saka ndakatomboenda ndichitombondoshanda ndichonana sekuru but havandinzwi mbanje dzaunoputa idzi aisinyaya mbanje vanotaura kuti iwewe zvako zvekuimba izvozvozvo zvide zvechirombe unotaura kuti zvekuimba watadza kutsvaka ndoti orit chimbe basa ndaita but zvinozongouya manje zvekuimba zvezvi uri pabasa futi ndiri pabasa ndotanga kuti zonzi iwe pana pasi pekuti zvinondishungurira ofuchi nini ndakazoona kuti pane shonga inonzi destiny ndoda kuziva yangu destiny ndoda kuziva yangu destiny tararai ndorambwa kana nefamily ndanewopo maenemy handomboziva yangu destiny ito my destiny kana ndakadaro nzi uya kusiri kwa afuchi ndo vanhu vanofana kunge vachitondibatsira but inini chandoshuvira manje ndoda kuita saJosefa wemubhaibheri wewe kuti ndazoitawo mukuru vachazotanga kuti
saka izvi ndo zvandida kuapprova but ingo vachiti ndikangomirira zvekuti kwana mimi ndinokwana rini Mwari ndiye Soja boy. Yes father. Dimi wanje. Those Minox. Minox. Pane ndana kugara panapa. Ndamunzi ngutaura. Minox. Mandiona zvangu ini ndiri pa relax nerimwe ramazuva ndichatotenga Ranex hazvina basa vanotonditi ndiri mboko taura mashoko asi ndichatozoseva nevhoko naiwo mangoma ndiite zvekujuma nyangwe kandiseka vachiti ndiri rema dzimwe dzenguva ndinotorara mugoronga chiti ndinopenga vese vakandirenga ndazviona ava maponga saka maona sina pinda last year ndaona muchifunga kuti mangoma ngasiye ndakanda ngoma inini then iye muchinditsikirira pasi kunge Nike saka madniko angatitendi nemangoma ndachaita ndiende saka waunaini yasingabendi ndinozviziva kuti nezvichaita chete one day nemangoma iwaya one day. Yes father. Yes zvichaita but unoda phone number nefoni yako kana kambudzi I get a phone ndati ndiri Christian. Yeah. Andisikuti ndikunamata kusikuti andikuenda kuchechi wakapfeka bhachi uri muisiri kana kuti kunamata it's what you do. That's Christianity. I'm a Christian. I believe in God too much. Yeah. Too much. Yes. So everything I do I believe in God. I put God, but I know I never forsake my culture. Never ever. I never ever. Because kwandakakurira kwaiva nenjodzi zuva nezuva ndayeredza misodzi asi vadzimu vangu naMwari vangu vakantarira vakandiriritira kwandikakurira inini andikambokanganwa kwandakakurira. So I never forget where I come from. I never forget my roots. So chan ndochiziva ende vamwe vanoti mundu iwewo manje vachindimo inini madhara makuru mangwani chachinira achiti mfana uprofita here ndikati nerimwe ramazuva muchanditaura nengoma dzandoimba idzi ndichishaura tomborota dzirihope ndichiprofita vakanditigadzirira ishe ndichauya baba ndichauya imbondipayo nguva ndimboshaura ndoda kuti fantani agonzivawo ndoda kutoskit agonzivawo vanhu ivava vagokunzwaiwo nekuburikidza Mwari wangu ndoda kutaura zvamakantuma zvemangoma ndite zvekujuma saka uchiona chiruma ndinoruma tarisa upenyu ndorarama wakaoma dzimwe dzenguva ndopiwa ngoma zvakaoma ndogara ndichichema musoro tanga kutema zvakaoma misodzi pamatama vatumira mweya irima pandorarama asika zvisinei hazvo ndichangoshingirira nerimwe ramazuva ndichabudirira ndoziva kuti Mwari anonditarira vadzimu nevanondiringirira nekuti nyangwe vachiti hanzi yazvimboita hachane. That's it. So it was a freestyle. Ndikuzvinzwa ndauite the album ndadotanga to nimchoto ndakavunda ndikati this is it. Ndona ndakazoda kuti pachangwana inyaya phone haya ndikangwana yata ndamapromote pandawana icho ndichi wandasangana naye mbanje wandasangana naye mogu wandasangana naye iro brongo wandasangana naye chinodhaka pana nondivaka saka ndoda kubvunza kuti chiko chinonzi rudo mari rudo here andiudze ndichiri pwere ndiudze kandoda kuti mundirodze njere antomboziva kana zvizere saka imimi ndoda kuti mtsanangure kuti pamunouya kwandiri nini muchiuya tumasini chida kuti ndinge ndinopenga inini wandipa chamba ndoimba namba upenyu hotofamba handina kuromba chishuwiro changu kuita sa baba namai charamba nyangwe vachiramba inini zvichaita chete ndozvandozvitaurira zvichaita chete izvi zvichaita chete rega ndirekete. Yes father. That's Elder Minox. Sorry, right. Right. Elder Minox, I give respect and most thanks to you for this time, this honor, this privilege, this time you've taken. No matter what is it, you know what you know. I appreciate it very much.
because matoro angu yenyu kuti mumbondinzwawo inini ndotozvifara ndotoswera nchidaro but vanhu you know people are people but chandiri kuziva ndechekuti this is it izvi ndizvozvi chimoresa hama neshamwari dzako mboresa hama neshamwari dzako mboresa hama neshamwari dzangu ya man big up Father Paris ya man big up Clever mfana wangu big up Sneakiwe big up Tito big up Newton big up mkoma wangu Taliban big up Elder Minos himself me respect ya man blessed nation respect ya man ndingoti dai blessed nation ya simukira rise up make blessed nation rise up ko baba na mai ko baba na mai ndatozo matara is my last week then kuna baba na mai wangu ndikuti dai kuda kwa mwari vanonzani baba wangu anonzi Titus Nyamweda mai wangu anonzi Gloria Abigail Mapingire I love you mama ni moyo wangu wese you are my everything no matter what circumstances zvamakai chi I don't this studies pane zvandakatadza munandiregerera mama and pane zvandinogona futi munazvirangarirawo and I love you so much dai sho chemoyo wangu chaitika ndazokuitirewo zvombe then baba wangu I love you so much didi anzi zvauya seiko baba kugarusemana kugarurovana ingatiri vanhu vamwe chete pfungwa dzedu dzimwe chete maitiro edu mamwe chete that was song mutuku like all the time ndakatozvinyora yangu ndichida kuisenzanisa neyo nekuda kwemba but I forgive I love you so much antoni kuti chakaipa chiitika no matter what ni chiro chinoitika I'm your blood azvichinje but mwari ndiye anoziva so big up sharp yes father